Damira pamberi pedera mabumtasa. Damira pamberi pedera mabumtasa. Zvese ndezvechokwadi. Zvese ndezvechokwadi. Ndikanyipata matwa nemhosva. Ndikabatana nemhosva. Mwari andibatsire wangu. Mwari andibatsire. Zita rangu ndinonzi Albert Kudumba. Albert Kudumba. Kudumba. Ndakasungisa pamusoro Tsangamidzi. Alright. Azvita. Pamusoro Tsangamidzi. Ndakasungisa David Kudumba. Pakutorawo kwaakaita mhuri dzangu 4 muna 2009 7 November. Anizosiya mombe 1 yaakati ngeyamambo Mutasa uchazouya aitora. Saka inini ndakuita dambudziko ne1 vari kuti iwo baba asisi kunzwisisa nyaya yemombe yamambo kuti yakambofamba sei sei. Pouya nedare racho kuti David matorero akazoitawo mombe 4 zvakambomira sei sei kuti yazonga atora mombe 4. Hamsati matanga utarama. Because izvo vamotaura nyaya yekuti pakatorwa mombe pachizonzi mombe yamambo nechi. Taurai nyaya yenyu yakazokonzeresa kuti imi muzozi pane mombe 4. Because mataura nyaya yemombe yamambo ka. Pamwe ndotoidawo pamwe yaruto yangu. Ndinofanira kunga ndichiiwana here kana fanira kunga ndichiiwana. Saka taurai nyaya yenyu sei makanzi mubhadhare mombe 4 kunani? Kuna ndiani anzani? David. Kuna David Kudumba. Nyaya yenyu yekuti muzozi mibhadhara yemombe 4 kuna David Kudumba. Nyaya yangu kuna David Kudumba yakaisa pamambo yange iri yekuti izvo uri kubvumidza vanhu kuiga vanhu wavo wafi wasina kusuma sabhuku iye sabhuku. Ini ndine aiti ndiri kubvumidza vanhu kuti waige wafi wavo wasina kusuma sabhuku. Iwewe uri kuzori kubvumidza vanhu kuti waige vanhu wavo wasina kutaura sabhuku. Iwewe wanga uruzuzi iwewe wakamira sana kuti uzotowa mvumo. Umbori ani kunharaunda? Ndimbori mugariwo hake uri munharaunda. Saka iwe mugariwo munharaunda simba rako rikupawo pekuiga vanhu wanga uri mumbori wana. Iro rinotozikanwa nenanyakundi Mhangari. Nyaya iyi yakapinda mudare kwamambo. Kukanzi chii kwamambo? Mambo wakati David unotora mombe 2 asi paine yamambo. Dare ramambo rakati David ipi tsamba yacho judgment yakuzwa kuti mhosva yenyu chaiyo chaiyo baba.
yakuchaya sokuda nyaya yakuchaya ndeudazi wanga uri kuzviita sabhuku iwe usiri sabhuku ndizvo akataura ndo nyaya wanga uri kuzvienda udazi ini ndingoriwo munhu wangu ndikuzi ndiri kuiga wati ai wanga uri kuzviita sabhuku iwewe. Saka mutongo wako panapa wakazi mombe mbiri kuna Kudumba ne1 kuna Mambo Mutasa. Inyaya 2009 wakabhadhara here mombe idzo? ndakabhadhara mombe 4 unobhadhara 4 kuna David. wakabhadhara 4 dzei judgment iri kuti mombe 2 kuna David 1 kuna Chief Mutasa. Pakauya David kuzotora mombe akatora 4 nechisimba zvakangonyorwa zvakasiyana. akatora nechisimba here kana taura igara pasi David ndimi David Kudumba ndimi sabhuku ndimi makamangara nyaya 2009 mukazi mupiwe mombe 2 ine enechi 3 ndeyama asi muri kuti makatora mombe 4 saka makazotora mombe 4 Amsirikana. yes Ini ndakamangara kwasha. Ishe aiva asunga uyu aiva aramba kuya kudarirasha. Ishe aiva azondipa tsamba yekuti chienda kwamambo izvo aramba kuya kudariramo ndozvendaenda kwamambo ndosvika ndopa tsamba yangu. Mambo ndobva asamona uyu aiva aramba kuya kudarira mambo ndobva amupa imwe option chipiri avasamonwa futi ava aramba kuya kudarikwa mambo. Mambo akati ndakuita go ahead nokuti ari kuramba akatongwa nei saka ndakuita go ahead zvadaro manje default judgment zvadaro manje mambo akaisa mutongo uyu akagara haana kuunza chinhu. Ndakaenda kwamambo tikati nenasugari kwaindi mambo haunesikani iwewe chienda utore messenger of court aende kunoita basa rake. Ndakadhairektwa namambo tati chikutora mamessenger of court kuprovince kwamutani. Saka ndakaenda ikoko netsamba dzamambo ndikasvika ikoko ndikanoona messenger of court ndikabhadhariswa mari yekusumura messenger of court. Kudhara kwacho messenger of court aichaja per kilometer kana akuya kumba kwako. Saka kubva kwamutare kuenda kobuda pakabuda mari yakawanda iye ndakaenda mubhadhara 260. Saka messenger of court wakauya akasvika zvakanaka tikaenda naye pamba peuyu nemupurisa. Messenger of court akati uyu baba neuyu vatobva vavabva handi mawitness ba watotikanganisa dai munhu ari kuziva nyaya iyi ndeuye kunin'ina natete avo nomwe tete wakafa ndo akaendai mugare mumba mudini mukurukure nenyaya iyi. Uyu wakatora vana tete wakaenda kumba kwenguva wakazouya wakati atagadzirira zvikaisis akatomirawo sviko. Messenger of court ndiye akakurukura neuyu zvikanzi wakutsikana here zvikanzi zvikanzi chisaina akasaini Kutenyi wakasaina kuti ndakukorekta mombe messenger of court. Saka uyu akanzi namessenger of court iwewe mhosva yako uriziva nezvese dzatauya nazvo panapa zvesoro uzviziva. Saka iwewe ini handipindi kudanga mako. Iwe maererano nezvawaona mari iri pano nezviri pana chipinda mudanga mako usuke wega ng'ombe unze apa. Uyu akapinda mudanga asi ng'ombe dzake akaisa zvikanzi zvapanina. Messenger of court akati ng'ombe dzake nemupurisa vakapira ndakazotopirwawo hewa mangu yakazoenda iri mari ndo zvakaitika makosi akazoita kuti
mombe dziswe parutaura ngekwa messenger of court akashadza mari dzake because isusu chatinotaura ndechekuti our concern is not about cost ya messenger of court. Our issue is about concern yejudgment, kuti judgment yakati mabengani 3 asi pakazorwa chii 4 ndiyo clarification yatatichida kuti yechi4 yanga ichikabva chii, because kuziva kwatoita mashandiro anoita messenger of court paanouya kumba kwako neche anochaja mari yekuuya kwake kukufambira nezvese zvaanoita. Iwewe mubari wemhosva ndiwo unobhadhara mari iyoyo. Saka mari iyoyo makabhadhara here yamessage of court. Hatuda munhu anga aripo, hatuda munhu anga asi, ndoda anga aripo. Erai, ndoda munhu anga aripo ndo vadeu. Munhu anga aripo ndeuyu Bambo natete avo vanga vasipo baba. Right. Taureti, makabhadhara here message of court. Changamire. Isisa ndonzi Richard Kudumba. Hatina kutaura kuzi messenger of court asina kubhadhara. Mombe dzakazobhadharwa i2 dzakazi ngedzemaposti euyu ekufambisa kwanga ari kuita nyaya dzake. Saka atinongotaura kuti padare hombe kana kuti mari izwa pamwe 4 dzakabhadhara uyu akawana ngani uyu atitozivi kuti dzake makawana munhu ngani baba Inini before dzangu dzakazoita nhatu kune mari yamessage of court yekwamambo ndiyakazoita icho ano uza pandoza kuti pandopedza kubvunza ndikuti in according to this judgment mombe dziri entitled kune uyu kuti anga achidziwana i2 asi pakazoita imwe mombe chingani ndiyo yatikuda justification yekuti mombe yechi3 yakazopinda sei. That's why ndiri kubvunza because messenger of court mupari wemhosva hadubo, mupari wemhosva ndiwe and anobhadhara makosi amessenger of court ndiwe mupari wemhosva. Ndosaka kuti mupari wemhosva pamakosi amessenger of court wakabhadhara here. hatina kutaura about messenger of court makamubhadhara here hongu kana kuti kwete andina then ndofana chienda pane imwe kwese pepa ramunaro riri kuti mombe dzinofanira kubva pamba panapa i2 imi mopinda mudanga motora 4 chaiti motore 4 instead of 2 pakanyorwa mari yapo yakazi makosi saka sisi takashaya mari yemakosi saka tiri kuitana kakuti mombe yechitatu yakakabva makosi anga ari uyu anga asina messenger of court. aiwa izwa ipapo ukazi iwewe bhadhara chikwereti cheko Edgars mazababa waenda kwaEdgars wakwereta wobva watadza kubhadhara chikwereti Edgars yobva yaenda kukoti yobva yaenda kuenengeja messenger of court kurikavha chikwereti mari yaenda messenger of court kumba kwako kuya kumba kwako kurikavha chikwereti chavo inoiswa pamusoro pechikwereti chako haisiri Edgars ndeyako iwe mupari wechi ndosaka muti matotaura zviri clear kuti isusu takatora mombe dziri 4 instead of 3 because one mombe yanga ichikavha chii makosi. Saka tikakaunda mombe 3 tikuti 2 dzakaenda kuna kudumba 1 yakaenda kwa mama 1 yemakosi dzobva ita chii total 4. Saka nyaya yenyu mimiri pano yekwamambo kwakazi mambo uchauya aitora ini imi mati yekwamambo yakaenda ri mari yake ndizovataura yakaenda
mambo ashongedana asina kucomplain ava Mira, imimi, alright. Imimi argument yenyu imimi. Nyaya yenyu pekuti mutie kwamambo haina kuenda. Ndiye akatora. yakazi uchauya aitora akasara Mirai. Pamusoro ichangamira. Talenti, karema. Irini ndinonzi Sundaira Shama. Argument yedu iri kuti uyu wakatora mombe 4. Zata tisina kutsanangurirwa about mombe ndedzei. Handizvo. Then pakanzi pani yechi5 yaizofanira kuuya ichitorwa nevanhu wekwamambo. Saka isisu tine questions atinawo atisi kukwanisa kupindurwa nana baba. Right, tikatora Samoni rakauya, mapepa aya akauya 1 day. Zuva rimwe Samoni nemapepa ya message of God nezvese havana kumboendeswa kudare kana kuti kunzi uya padare. Kudare akadaidzwa haana kuenda ameni. Ndobva yadaidzwa imira, ndobva yadaidzwa futi haina kudii, haina kuenda. Ndobva papiwa default judgment. Default judgment ukatarisa pajudgment apa papliya defendant in default. It means kuti wakadaidzwa kudare asi hauna kudii. Okay, ipapo ndiri kupanzwisisa ipapo. Saka judgment iyi yakapiwa ichi ndiri kupanzwisisa ipapo. yes. Asi zvakanyorwa paSamoni nezvakanyorwa pajudgment zvinhu zvakasiyana. Samoni uri kuti chii chausungira nacho paSamoni chii? Samoni rakanzi uri kuiga 1. Uri kuzviita sabhuku. Uri kuzviita sabhuku. Right, okay, ngatisiye iyoyo. Then No. Ndoye kutanga. ndoye kutanga. Uri kuzviita sabhuku uchiita sei? The first charge uri kuzviita sabhuku. Ngatienderera That's the mberi. first charge. Second charge uchiwiga vanhu. That's the second charge. Okay. Third charge ndisingazivi. Okay. Isi taakukumbirawo dare rinori kuti ritizivisewo vanhu vakawigwa nababa wedu tisingaziva. Izwi razvonuta zvawaakuita manje ndozvandataura zvino. This case was heard muna July, musi wa4 July 2009. 4 July 2009 ndakasati ndatomambo kana ndatomention its manager Samuel. Okay. So uda kuti ndichinje inini judgment yakapiwa 16 years ago. Hatisi kukumbira kuti ndichinjwe asi tiri kukumbira kuti iclarify tizive kuti mapepa aya ndeechokwadi here kana kuti bepa iri nderechokwadi. Okay, ngatidzoke okay. Yes, bepa nderechokwadi asi machaji aripo handiti akapiwa. Machaji akapiwa in default handiti. Saka mutemo unoti kana usina kuwirirana nezviri chii nemutongo uri apa unoapila. Zvino imi hamuna kuapila. Saka kana musina kuapila zvinorevei? Zvinoreva kuti judgment yakapaswa apa remains effective up to this day. And the reason why makona messenger of court akakwanisa kuzoya kotora mombe is because there was a judgment that was enforced. Messenger of court hauyi kotora mombe pasina judgment. And judgment iyoyo munhu asina kudefaulta. Pakapiwa judgment, on top of judgment yapiwa munhu uya ndobva adefaulta futi pajudgment. Ndosaka makona messenger of court akazodii akazouya. Ndichine mubvunzo. Kudzai Munhu akapiwa Samoni. Handizivi. Hapana here dzimwe nzira dzinofanira kushandiswa nematare kuti munhu uyu iyeye ngatiti Samoni sezvazvo zvakaitika panapa. Samoni rakauya pamwe ari muchipatara.
chii chinofanira kunge chichiitwa nedare kana munhu achinge ari muchipatara, because hazviiti kuti TTCC dare rinopa judgment pamunhu asipo ari muchipatara. Is why the onus is on you, the accused, not that. Ukanzi munhu akauya akamhangana nyaya yake akati John wakandibira ndikaita sei, handiti changu inini kutumira Samuel nechikonzi kuti ndinope John kuti auye azvipindurire kuti John wakaba here kana kuti hauna kudini, hauna kuba. And John akaona Samuel ari pamubhedhi ari kurwara, anofona kana kutumira munhu kana kutaurira chikonzi chauya neSamuel kuti ndine chikumbiro chinosvika kuna mambo chekuti handisi kukwanisa kuuya kudare musi uyu nenyaya yekuti ndiri muchipatara ndiri kurwara. Kana tsamba yangu yecommunication yaitwa, mambo anopostpona dare iroro kusvikira munhu atase apora. Manje Samuel rakauya nemapepa ayo. Samuel rinotongobvira rasevhwa. Izwa izvo. Iwo wakangori kwere. Munhu akasevhwa neSamuel ndiani? David, Albert. Albert kudumba ndiani? Ndima akasevhwa neSamuel. Ndini asi Samuel iri rakatounzwa inini ndisimboripo kwe3 months. Rikatambirwa nani? Rakasiwa pana mai wangu kundosiyo. Mazuva ano vanhu vangoite tsika yekuti ndisakasaina Samuel kuti ndariona nyangwe kukoti nenge isina chinhu haikwanisi kuenda mberi kana ndisina kusaina kuti Samuel ndariona. Zvino mazuva ano bambo mukasvika mukazi Samuel renyei mukariramba kurisaina rinoiswa pacheya, zviro zvatonyorwa kuti ndasvika aripo waramba kusaina, koti haimiri inoenda mberi. Mwezi wakawanda mambo wakaita semi munofunga kuti kuramba kusaina Samuel kuti harina kusvika, rasvika asi ndiwo waramba kusaina. Asi ndiri kuti baba makazvitarisa, we are talking of 16 years. Mwana kuita nhumbu kuzvarwa kupedza form 6 musati mafunga kudzoka kudara kuti munoite complain against issue yakaita sei. Muruzaidota baba mire amwedzikisa imo kuna nenyaya uyu ndiye ari kukunzai munyaya yayo uyu, asi zvakaitika zvese unozviziva. Uyu Albert zvakaitika zvese Albert unozviziva, asi ari kunyeperai. Muruzaidota Albert unoziva zvakaitika zvese unozviziva, asi ari kunyeperai. Get it from me. Chakamiri ndo zvatiri kuda kuti zviklarifayiwe izvozvo, tive nerugare pakati pewana wake uyu neuyu. Aifanirwa kunga ari kutaura chokwadi, musingadi kutaurwa chokwadi nedare. Ibaboyi matanga ari kurwara akadhimitwa kupi? Akadhimitwa kupi? mama akadhimitwa kupi? Makanga makadhimitwa kupi bambo? handina kuadhimitwa pahospital, ndakangoenda kuprivate mamamutare. Private kune record ipi titsvage pari zvino izvika handina record. Taurai record makaenda chipatara chacho. Ndangoti chiri mamutare. Mamutare mezvipatara zvakawandisa mamuzi murambe. Ndipei mukana. Mamuzi kumurambe. Handina kuenda kumurambe. Mamuzi Joseph. Haisi private. Private kari chepano. Bambo muri munhu mukuru imimi. Kumusoro Sinzai kutaura chokwadi. kwemapuriso. Zvinoba paina zvinotaura.
Ile hospital. Obonyo. Ile. Katika private. Kane mabhedzi so. Ile ndenga isipo 2000. Chapone. Obonyo. Ile ndenga isipo. Changami, pamusore. Ndofunga manzwa kuti vanhu ava ndovanga varipo vakaitika nyaya iyi. Saka ingowapaiwo mukana vataura. No, it's not our issue. It's not about the people. Our issue is about the person attacks someone. We only bring these people in as witnesses. But Sukudao, Munwane, Albert, David, and Albert, do not talk them down. One way some knows witness. Those are two people, Albert, Albert, already chokwadi, could Pakaya someone in one go only pish. Was Albert Mazagator? Mazagator. Has someone like a silver? Has someone like a silver? That he has someone like a silver? Meaning with my other. Alright. Meaning with my other. It's better. It's common sense. Meaning with my other. Was I was not like a silver? Meaning with my other. Sema chimwe chokwadi chabunoda kuti chokwadi chodarika chekutishi. Haisi zati siri consent zvakanyanya nesamboni. Ndotika consent ilipo yanga iri chizi. Yanga iri nyaya yemombe. Nyaya yemombe explanation yacho very very clear. Ende tiri kuti isusu andizika baba ava ndo vari kuzwa vakapinda mudanga ndio vakasunga chimombe. Mombe ina hadzina kusungwa namessenger of court. Akasunga mombe mudanga wakaburisa mombe. After waita kameeting kane nguva yakadii yakareba wachitsanangurirana namessenger of court mamiriro anga akaita chinyanya. Kokuchizopinda mudanga kokusunga Broughton nadonjis nani kokuburisa pai kuti tora idzi 4. Meaning kuti akanga anzwisisa nyaya yake mamiriro yakanga akaita. Anzwa chimbozatizo tetizopesa. Yes. Zita. Mira iko. Ani? Cornelia Rashana. Ndinoda kukumbira kuti ichokwadi kumbe zvakati mwadi murume uyu wakauya nemupurisa mumiri munhu zvakati chandiri kuda kunyatsojepesa changa ngechekushayiwa rugare sawirirana saka zvinokonzeresa mhosva kana kuti matambudziko. Zvadaro takaenda kwamambo Mutasa amene kuti ndokwamuchira umiri tichifambira nyaya yake uyu namaikuru mukadzi wamukoma uyu akanga aratora mombe dzemukadzi wamukoma ndonyaya kubvera zvinhu zvakamutasa. Saka wekwamutasa wakagadzirisa zvakanaka kuti ayi hatikwanisi vanhu vakushama. Uyu akanga ari kuti iye handina kuitwa sabhuku uye handina kusumwaba kuti mukoma wadini wafa. Saka anga ari kutoda mombe mbiri nembudzi wekwamambo waibva warana. Zvadaro manje takachizobvunzawo kuti munoti vanani havanodora nyaya dzenyaya kwakambouyawo here nyaya yakadai kwabva kuti hatisati tamboitongaba pana kwamambo Mutasa. Saka
mataura nyaya dzakanga dzambiri nadzo dzakakutaura idzi dzimwe nyaya dzekuti uyu namaikuru nekutotambudza maikuru nekusasuma kuti mukoma wangu wafa aiwa idzo hatinei nadzo asi tatozviona kuti hamuwirirani kuti hamuwirirani tatozviona asi nyaya yatada kuti mutitaurire isusu toda kuti mutitaurire tete kuti pakatorwa mombe dzenyaya yekuigwa kwevanhu nechii zvese makanga muripo here munozivei inini ndinogara padhuze nepadhuze asi zuva iri manje rakatitorwa rakati inini ndakandisukuma munin'ina wangu zvatopera dhara yenyu pasi dhara yenyu pasi. So she is not a witness. Right. Were you witnesses? I'm the witness now. Iwe zvataurwa zvakandoita mataurwa baba musi wakatorwa munhu wamapa munhu kuna mesero kuti mamwina ani nani ndandina sisi wangu neuyu nemuzukuru. Hamsore changa ningetwa Lazarus Kudumba. Last born yababa. Right. Zviri kutaurwa nababota wangawasi witness kana kuti chii. Ini ndodo taura chokwadi changu. Ndiri witness vakaitika ndakazviona nemaziso angu. Mombe dzakaenda ndindaidzi right. Musokatorwa mombe ndaiwepo. Mombe dzakatorwa avo vari kudanga vachitakura manyowa kuendesa kumunda. Ini ndakarara ndofunga makore ataurwa apa mukaisa pane yangu muona kuti achiri mudoko. Saka vakanga vamukira vaenda kundima dzavo vatita ndima takazodaidzwa semujana uye ashamwari inini nemuzukuru wangu taenda padanga paya shoko ratakataurirwa takudaidzirai kuti muti muzive kuti mombe dzakuenda pamusoro apo kozi takangowakidzana so iwo vari pamusoro takudaidzira kuti mombe dzakuenda pamusoro apo mukadziona musatini. Mombe dzakabva dzasara pamba vakasara mombe 2. 1 yacho ndo yakanzi mombe iyi yanzi ichazotorwa nekwamutasa kataura zvakadii zvakanaka imwe yacho yanga isiyedu yanga iriwo yambuya tangote zvakanaka. Saka ipapo pekuti uri witness here ini ndinoona kuti ndiri witness asi kuti zvakataurwa zvisizvo kuti ndiite witness kwandiri hausi witness kwandiri ini hausi witness because ndoda witness yemunhu akataurirwa aripo kuti mombe instead of 3 dzakuita 4 nenyaya yakati iwewe chaunowitnessa chete koti namombe but chakonzeresa kutinwa kwemombe you are not a witness. Asi pautorwa kwemombe ndiripo ndiri witness kutorwa kwemombe ndiri witness here ipapo kutorwa kwemombe you are a witness asi pachikonzero chekutorwa kwemombe kuti dzatorerwei saka gara kupasi pandiri kuda chaipo hausi witness gara kupasi. Ndoda kupikisana nemashoko ataurwa neuyu ekuti ndakaenda pasi ndikaenda kwamambo. Inini seruzivo rwangu baba havana kuenda kwashe baba nekuti inini ndindakazoenda kwashe kuti inini ndizvo zvaizvo ndaitirwa kwashe. Ishe akati inini handina kumboona soko rakadaro panapa. Izwai ndikubateba ndibatei kana nyaya yapamambo haichadzoki kwashe kana nyaya yatokwa mambo haichadzoki kwashe unless yadzoswa namambo kwashe ndizvo chaizvo. Saka ishe mungangomutaurirawo henyu asi haana chaanochinja padecision inenge yaitwa namambo. Izvo ndio chokwadi
asi ndiri kuti uyu zvaakaura kwako kuti ndakaenda kwacho ndakaramba kuenda kwacho inini mhanyepo izvo hacho hazvina basa nyaya yekushaisha handi so tikuti isusu panapa chandaona chatawirirana ndekuti papachida nyaya yange iri clarification yekuti mombe dzakazoita 4 sei instead of 3. Saka kunzwa kwataita panapa inyaya yekuti nekuziva kwatoita procedure message of court haangouyi asingabhadhari. And that is the reason why pakaita mombe number 4. Iye kusi papachazoya kuti wai mombe number 5 haichengetai mombe kana yanga isati yatorwa haichatorwi, kana yanga yatorwa haichatorwi because mambo haapo handisi kuida handitori mombe on behalf of mumwe mambo akafa. Mambo kana akafa akatobva pachigaro zvese zvamambo zvakabva naye. Saka kana wangasati wabhadharawo ikokoko pandizvo asi dai yakairi nyowani muno ndaitoida asi kwangu ine kudare kunokuizvo hamuna chii hamuna mombe. Saka ndikuti nakoti kune zvatiri kutaura nyaya yakatopera yakadaro. Mombe 4 idzodzo dzakabhadhara dzakatokwana 1 kumacost 3 2 dzakaenda kwadzakaenda zvatopera. Yes, taura haini pakuda kubatsirikana muchiti tandoitwa ala zasi kuduma pakuda kubatsirikana hangu kozi ndikuona minoti kana munhu wapinda mudare wanenge watendere tendera ini waichikuti right chandinoda kubatsirwa ndechekuti riri remangwana kozi handiwana baba wangu anditi riri remangwana sabhuku pamutemo unobhadhara nemuripo wakadii kanga apariwa mhosva nemunhu nzvimbo make paunokumbira kubatsirikana chinoritwa handisabhuku mhosva chinoritwa imhosva yawapara. Saka tikuti isusu sabhuku ane pane panogumira. Sabhuku haana dare, sabhuku anoyananisa chete. Ukaona sabhuku akutotanga kubhadharisai makoti fees patoni dambudziko because haana dare. Dare rinotandira pasha ndo the first primary court in Zimbabwe ndiraishe robva ipapo roenda community court ramama tozoenda major state high court, supreme court, constitutional court ndo mamiri akaita matatu. Sabhuku haana dare ba ende haana faindi yaanokubhadharisana. Yes, arikubhadharisa here. ini nangu ndingati muchidimbu sabhuku akabhadharisa because vanzi sabhuku unofanira kupiwa mombe. Atonga mutongo wamambo Right, maererano nenyaya yakanga iri chii yakanga iri. Ndauda kupindura pamambo changamira wangu. Pamambo ndoda kupa pindura ndichiti mushure mekunge zvaitika ava vakazoenda kuti vateerere kesi iyoyo handiti mheno pachirungu ndo pamwe unoti appeal kana kuti chiandisiya right vateerera kesi iyoyo vakaenda kumahuman rights vaenda kumahuman rights ndobva wabvunzwa dare pamambo mundasa chinyaya yakapinda mudare here mhinduro yakapindurwa ine chidhindo chiripo dare pamambo mundasa kanzana anowanza tsvaga fine ekesi iyoyo ndezvimwe zvezvinhu Batika ukuzwa zvuta right. Makaenda Human Rights Association handiti but still zvavari kubvunzwa mune zvautaura ndizvatakutaurira kuti one your issue was he never had sight of the relevant summons handiti tapindura tika summon wakarono akapiwa nemai. That's number one. It's number two, he never handled any documents related to his business
which are collected by the message of court in relation to the case, he thereafter maintains that justice is rooted in. And pakatorwa munhu akasaina paper, message of court hatori chinhu chemunhu asina kusaina paper. Riripo here paper racho. Imimi pamakabudisa mombe mudanga, hamuna pamakasainiswa rina message of court. Makasaina. So zipepa zvapo. Saka maissues arapa ese hapana nyaya. yakaitwa default judgment because vamuna kuatenda court. Ndozvandinotaura zvinosheta. Inotaura chii? To whom it may concern, we acknowledge the receipt of your letter dated 19 November 2012. We have no objection to your request. And according to our records, the defendant was fined 2 bis and not 4 as you stated. He is correct. And we also advise you to ask the defendant to what? To foot the expenses of the re-examine of the case. We are setting this Saturday, 15th December 2012. If you fail to conduct the plaintiff in time, then our next court date will be a date to be recognized in January. So, yes. This is really correct. Was court acknowledged, defined the day, which means this judgment needs somebody. Court this judgment is correct according to that place. Saka iwewe pauri pakashata ndipani. Nawe iripo changamira ndekuda kunzwisisa. Ini namudodanya kunzwisisa semwana kuti ata mangwana. No, but this chandotoina in yatopera. What was done is correct as about. But chandoto kubatsira shit. Ndichekuti ndikuona kuti tune dambudziko semhuri. You need to be assisted. You need to sit down. Imimi as brothers. Nanatete. Sit down newana. If it is an issue a book and book will not find the correct person. Rupio Jai, if the family can help you would have been another niche, you know we are talking about right. But my issues are in might say. Was do another issue about issue a book. If the independent issues the protein I'm not with another. I'm not with that. I'm doing it as a And those are looked at. Do something. We will get there, they surface, there, do the same thing. I think you need to sit down. Kusawirana kwanu kubva kuna baba kudzika kune wana. Kuwirirana kana wana baba wasiri kuwirirana hazvifaniri kutapukira kuenda kuwana. Titezandisi asi wanofanira kubatsira kuti wana baba wagadzikana wana hatifaniri kubatsira kuwaidhena gepi rinenge riripo. No, if kana ari sabhuku anoda kubatsirwa ngaabatsirike. Kana ari tete unobatsirwa ngabatsirike, kana ari baba unobatsirwa ngaite sei ngabatsirike. Pane chinhu chinonzi family. Remember one day baba muchafa neniwo ndichadini ndichafa, uyu achafa tete achafa. But kana tese tafa hatifaniri kusiyira wapenyu matambudziko. Kana tuziva kuti pane matambudziko, let's resolve matambudziko iwayo tichiri wapenyu kuti vanozouya mumashure medu vagare zvakadii. It's very important. Because kana muri mhuri muri kuwira road, muri mhuri kana muri kuwira boundary, muri kugara mhodzi yakashata inozonetsa. Yakasolvhiwa here nyaya yerod? Makavhura here rod? Yakavhurwa here rod? Makavhura here rod saka?
awakatoni magari akumaloya kuharare No. yakatoa Izwai baba. Ini ndazvizva zvemaloya ndozvadare rinoi zvatakawirana mudare rinoi ndozvakunoita makaita here zvatakawirana mudare rinoi changamire ndakaita pakatotorwa nemapikicha ndakaita changamire wangu makavhurwa here Changamire hapana kuvhurwa ba. No, it's okay. Alright, pakanaka. Wakunoona nasiyana. Wenze dzika inoda muno kuti yakavharwa. Muni peripota. Isusu nyaya hande. Nauti kana ari kuti uri kugadziridza. No. Inini wakomana wangu ari kuenda kufewenist. Ndiwo achava chinditaura kuti pakati deni from there ndakona kundoita Changamire. Ndiri kuda kutaura chokwadi kubva kuna Mwari wekumatenga Asikavanhu vake. Ndichida kutaura chokwadi pamberi penyu Changamire Mambo Mutasa. Ndisingabvisi chiremera chenyu kana mumambo wenyu. Rugare chairwo hapanaba. Wamwe mumamisha umu wari kubatwa kuita waranda kuitwa nhapa kuitwa fanika zvisizvi zvarwa zvimo ushayiwa rugare tichitambudzika. Inini Changamire dzimwe nguvapo musingawani ngezisoba kuti dii zviri kuitwa seisei zvakamira seisei hazvinokuitira ikunga nani asi zvisiri nani. Hatina rugareba Changamire kuti muri Mambo Mutasa munogadzirisa upenyu hwevanhu. Gadzirisa here. Munoshaiswa kugare nani. Ingashungurudza. Onai kuti tauya pakangani takaenda kwaMambo Mutasa kai tichiuya panapa katatu nhasi kake chi5 kuuya panapa. Munhu ndiye iye muri ndiyo iye. Hapana rugareba, rugare ndo rusiripo. Usati magara ndokunga mazuva mubvunzo wavabvunza Changamire yanzi rodhi yakavhurwa here. Hapana chakaitwa. Hapana chakaitwa bachanga. Dai zvaibvira samambo maizoedza kuti ameno kuti ndinoite chii handizivi asi rugare chaiwo hatina matiri kushungurudzika. Right. Inyaya yedu yatataurira chaita kwezi. But anyway, otherwise, taugadzisa zvimwe zvese tauchigadzisa. Ndokuti tatoona dambudziko chairo. Tariona kuti tinogadzirisa. Imi muri subtended here. Changamire. Okay. Alright. Wakomana dzika yeWednesday munzi zvakataura muni paripoti yacho. Toita zvakavita. Right. Isisu yedu totaura chokwadi chainyanya kutonza ndonzi richadi kuduma chanyanya kutonza kuno kuChangamire vana avo vari kutitambudza kuti imimi vana baba ndimi muri kukonzera kuti tisagarisana zvakanaka. Titaurirei vanhu avo makaiga kana kuti avo makabvumidza vanhu kuiga vafiwavo musina kusuma sabhuku kana kuti ivo vasina kusuma sabhuku. Saka ndiyo nyaya yekunetsana. No, it's okay. If tatopedza ivi muri muningira Ndiri munini wake ko indi mukoma saka mukoma muri 3 ndiye mune dambudziko riri kuwadza vafarana kuti kusawirana kwenyu ndokuti vanhu vanosagara zvakanaka. Wana hausi kukuinga ipa asi waona kuti yakubatsirai sana baba onai light ene mugare pasi ini 1 2 3 unana tete wari kuti nateto panomwe futi ene mugare pasi mugadzise zviri kunetsa izvi kana mune hondo dzenyu hondo ndataura hondo dzenyu gadzisai ndikuwana Changamire
igadzisai hondo dzenyu muri 3 1 2 3 kutouya kudare izvi so kutotadza kugarisana chiendai inini vanhu vavakauya neripoti yangu Wednesday handiri kuda then ndiri kudaidzai tobatsirana endai Wednesday vakomana pauya neripoti yangu chakudaidzai mufemili isiri zuva rechii isiri zuva redare tobatsirana chakudaidzai after Wednesday after report